Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest breaking news. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera muZimbabwe. DJ Ola 7 has been arrested. He is in custody at Harare. Holy 10 is the first accused, but he is on the run. So guys, nyaya ipo ndeyekuti Holy 10 akaenda kupodcast ya DJ Ola akataura zvinhu zvisina kufarirwa naMudiwa Hood ndiye ari kuvasungisa. Saka handizi guys unoti kudini nazvo. Saka Holy 10 zviri kunzi atiza chematama is on the run. Nyaya iri pakuti vanhu vanga vachinetsana, inzwa zvaitaurwa naDJ Ola. DJ Ola uyu akanyora kuti I will never invade the police. I'm a law-abiding citizen and an accredited a journalist who is simply doing his job. Sending death penalties to me will not make it easier. Why not face a person who even asked to be sued publicly because he said he has the evidence? Ndozvataurwa naDJ Ola. Ari kuti sei usingadi kusuwa Holy 10, siyana neni, wapa uri kunditumira vanhu kuti vandituke, vandiudze kuti toda kukuuraya, iwe uchiziva munhu akuudza kuti ane evidence. Asi Mudiwa Hood apindurawo futi achiti iye hanzi hamuronge chinhu chenyu, invite your friends, start drinking henyu, spreading lies, destroying my name like you are above the law. No one is. Stop avoiding police, go mercy and yourselves. Ndozvataurwa nani naMudiwa Hood akupindura zvataurwa nani naDJ Ola achiti iwe enda nemunhu wako, makadedzana panapa mukanwa doro, makatanga kutaura nhema kupodcast yenyu. Saka inini handiti yakadaro, chii chakadaro chinenge ngozi. Saka tichitaura kudai DJ Ola is arrested, Holy 10 chematama gamu is on the run. But vanhu vazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati but podcast itori nedisclaimer 1, hakusi kungodawo kutora chingwa chevana vaDJ Ola here uko. Mudiwa arwadziwa ndiyanga achiudzwa kudaro akapindura Mudiwa Hood akati hanzi kuzvuzvurudza chingwa chaMudiwa Junior with lies into an embarrassment ndizvo zviri okay here? No need for a disclaimer if you respect chingwa chevamwe. So guys, ndaikumbira kubvunza kuti kana zvinzi disclaimer zvinenge zvichireva kuti kudi, because Mudiwa ari kuzviramba ari kuti kana iwe uchiti disclaimer woya futi wotaura nhema, saka tinongokusungisa. Saka Mudiwa Hood ndiye asungisa DJ Ola naHoly 10, but Holy 10 is on the run, is nowhere to be found. So guys, ndonyaya yatati kuigirei latest breaking news zviri kuitika izvezvi. Vanhu vari kuzviramba. Aripo mumwe munhu auya akati kuna Mudiwa Hood, ingwani iwewe unohasila uchipa vanhu chingwa chaJunior kumagaro, chiri safe here? Vari kureva kuti hanzi unochirovesa vanhu kusim 2. So guys, ndonyaya yanga tati kuigirei. Please like our videos guys kuti aende kure. Tokutenda ndi zvikuru nezvamuri kutiitira. We can see muri kuti support. So nyaya ndiyoyo. Vanhu vakatanga kunetsana pakangotanga kuenda Holy 10 paakaenda kupodcast yaDJ Ola. Kupodcast ikoko ndiko kwataurwa zvinhu zvakawanda zviri kuita kuti Mudiwa Hood odedzera kuti makanyeperana, makanonwa doro ikoko kupodcast nezvi makataura nhema. Saka Mudiwa Hood ari kudedzera ndikusungisa mese newe DJ Ola, you have to learn from your mistakes. Haungadedze vanhu wonyora kuti disclaimer iwe uchitadza kurespect. Handizi guys unoti kudini nazvo. Saka tiudze kuti disclaimer inoshanda pakaita sei, because Mudiwa Hood ari kuiramba achiti haisi disclaimer iyi ndezvako izvo. Handizi guys unoti kudini nazvo, asi ndonyanga takuigirai. Iyi ndio inonzi latest breaking news usiku huno guys, ndio latest yatinayo. Thank you so much guys, don't forget to subscribe. I'm sure nemo mazvionera omega zvirimo zvakazara muma streets. Danko.